Nyaya dziya dzakuita dzichijeka manje. Nawo pane mashoko kubva kuna sese vemusikana akabhambiswa nemukomana musi wemaroro vari kutaura ivo kuti no, mukomana uyu wekusaenda kunoroora atoriwo nevana vake tu. Uye paitawo vamuziva vataura kuti Alfred uyu atori nemukadzi wake. So inini sekuona kwangu inyaya yekuti munhu uyu anogona aisatova nemari yekuroora yacho kana kuti semunhu ane mukadzi akabatirwa pena saka kuti azonoroora zvaisaita. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimutiness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update andinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, without wasting much of your time, ndokuda kukupai audio yasese vaCharlene vanonzi ivo Noreen Kachere vachiexplaina muziviro wavanoita nyaya yemunin'ina wavo uyo akabhambiswa nemufesi. Asi kana mapedza kuteerera ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi muchitipawo maonero enyu. I know kuti muri kuda side rangu, muri kuda side remunin'ina wangu. I was trying to console munin'ina wangu. Inini handitogare muZimbabwe, ndogara kuSA. Murume wacho handitombomuzive. Ini ndakatoudzwa kuti kune maroro ndobva ndatouyawo kunoku kuZimbabwe. Ndasvika kunoku kuZimbabwe ndobva ndatoudzwa kuti kune maroro. Munin'ina wangu wacho ndakatone 2 years ndisina kana kutombomuona, saka murume wake ndaimuzivira kupi inini. Akatondiudzawo muna July akati ada kuroorwa. Zvakanaka handina kuti kanotombomubvunza kuti murume wacho ndiani kana chii. Isaka tofara ndikati I will support you. Pachawo kana tete anoziya boyfriend yake. Mukomana akanoratidzwa kwatete, ndizvo ndikuti kwatete vakaenda a week before and nditete 1 vakaona mukomana uyu. Vakatoti mukomana hamunhu ari bro, munhu akanyarara asingaiti chichi. Munongoziva munhu kana cheno ma-introduction. Isusu takaudzwa tichinzi mukomana, asi munin'ina wangu inini padhei remaroro tikazomubvunzisisa kuti iwe mukomana uyu zvakamira sei. Ndopakatotaurira kuti aiwa ane vana vake 2, mukadzi but akasiyana nemukadzi. Takatofona mufesi anga asingachabate foni, mufesi anga asingadaire. Inini mama vakatonditi iwewe chitaura naye mufesi uyu sasisi vachiona umubvunze kuti why asina kuuya. Ndakasenda message inini ana gogo wanga kuti vane nzara vamwe vanomwa mapiritsi eBP and stuff. Ndobva vatonditi senda message, ndobva ndati ndipei namba dzake, ndobva ndatopiwa namba dzake, ndobva ndasenda message. Mufesi haana kana kumbobatika, mufesi haana kana kupindura message. Zvekuti munin'ina wako ane mwana, pane shamwari yataurira mufesi kuti munin'ina ane mwana, saka mufesi andi pamwe ndozvamubhova. Ini nauri konongekepa. Ichokwadi munin'ina wangu ane mwana ende haambozvivanze. Ndofuna makaenda kuTikTok kwake munin'ina wangu anotoposta mwana wake ende anomuda asingaite mwana wake. Achitaura nyaya yekuti anzi mota akaonekwa akagara mumota akadini. That's a lie just because inini munin'ina wangu akarara kwagogo. Gogo vachitoti Charlene haana achifonerwa nemaservice providers. Saka why Charlene akazoonekwa kunze pegedhi. In fact mufesi wacho ndatomboziva kuti anotomboziva mumba kwagogo wangu kwaitirwa zvinhu izvi. On point of view inini nhasi murume wangu ane kosi ari kuita samwe ifriend yemunhu akaregedza kunoroora uyu. Ndobva atondifonera akati maira ndiri kuona nhingi pasocial media akazara ari kunzi hana kunoroora wati. Ndobva ndati upi. Bva atonditsanangura vane madhira vanoita kubackground zvisinei nebasa, madhira vanoitawo chichichi. Ndobva anditsanangura kuti uya wandakazodai naye. Ndobva ndati handamuzivi. Ndobva bva waifanira kunozoroora sei yeti iye ana mai mumu kumba namai mumu vakarambana like when yeti mufanira kapesisa kunoita dhiri riya takatoenda kumba kwake kona mai mumu vanga varambana rini.